It's impossible for SADC to ignore crisis in Zimbabwe. Nekuti hazvina kutombomira mushe. Dumela bakulu, the Nyametisian is baking msana ndadzoka zvekare ndine imwe update yandasangana nayo panyaya iya yatinogara takangofambira panapa. Nyaya yekuti pese patinoinzwa nezvayo hope hadzibate because tita kuda kutoti munhu wese azive zvinhu zviri kuitika kana kuti zvinhu zviri kutaurika. So panapa ndasangana nenyaya iyi mhuri yeZimbabwe iri kutenderera futi zvakare nhasi online pamanewspapers akasiyana siyana. Nhasi ndabva ndachuza this one riri kutaura kuti the pace is slow sometimes against stagnant, but SADC will never look away from the political crisis in Zimbabwe. Our sources within SADC say it's important to have publications like yourself that constantly make some noise on Zimbabwe. We know all you are doing is keep us on our toes and be accountable. Many are missing that important point. SADC received and adopted the SIOM report on Zimbabwe election. It can never be swept under the carpet. Our sources within SADC say it's almost likely SADC will now announce fresh election in Zimbabwe after an urgent meeting with both disputed President Mnangagwa and his counterpart and South African President Cyril Ramaphosa in Gaborone, Botswana within the next 11 days. The SADC Executive Secretary, His Excellency Mr. Elias Mpedi Magosi, will meet both President Cyril Ramaphosa and Emmerson Mnangagwa to listen Mnangagwa proposal not yet mentioned. Of course, the SADC Secretary knows the tricks the Harare administration has employed in the past. Our sources within SADC say panapa nyari kutaurika ndeye kudai so pari kunzi ava vakumirira kuti vaende vanosangana na President Ramaphosa na President Mnangagwa kuti vataurirane vaonesane kuti voita sei way forward pane nyaya iripo ndeye kuti handiti painzi President Mnangagwa vane tsamba yainzi vakaendesa vachitaura kuti handichaite zve-third term. Ndo nyaya according to this reports mabudira ezvaingoita nyaya idzodzidzi dzichingobuda nekwadzaingobuda nako ikokoko. So panapa chakuitika ndechekuti SADC haikwanise kuti iignore nyaya idzi, iri kumirira process bro. Zvikunzi process zvayo inotanga inoti nonokei kana kuti inenge ichifamba slow but kuitika zviri kuzoitika. So panapa pamirirwa 11 days dzataurwa kuti vasangane vaone kuti vazongodeedzera zvavari kuda kudeedzera, mashoko anenge akamirira alarm kuti bvairira zvova zvaitika zvinhu zvida kuitika. So muri Zimbabwe ndo nyaya yandanayo nhasi, update diki yatati ndionesane nemi. Munoziva kuti inini handidi kuti mujambwe, ndoda kuti mugare muri updated muchinzwa zvese zvinenge zvichiitika, mugoziva kuti ndikupi kuchawira tsvimbo nedowe. Kune vachangosvika panapa, I am the Nyametisian, ndinoweka nyaya kunge mates haisi secret.